Manje ikai kune vakambogara kana kuti vakakurira kumamining compounds kumakomboni emumamining they can relate. Yakaitika kuShabani mine. Kadzi avo vanoda kunyatsoritsanangurira zvaiitika mushure mekunge vapinda muimba yakanga yabudawo muunganga yaigara imomo. Vachiudza baba one zvandiri kuona, asi baba vaingoti mwana haasida kugara pamba donorara kumaraini. Until this very day ravakazosangana nezvinhu zvavakasangana nazvo izvi, baba vakakatya madzika, vakatya kubva musi iwowo havana kuzoda kumbobva futi vagara futi pamba apa. Ladies and gentlemen, welcome to Slick Media TV. Pano pamazimu Untold Stories, pandokupakurira nyaya dzakasiyana-siyana dzichibva kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Nyaya yedu yanhasi ndio inobva nepaShabani mine apa. Tongoda kungoti kana wanga usati wasubscribe aka usakanganwa kusubscribe, ndokuti tirambe tichikupakurira nyaya dzakawanda muchiuya muchinzwa nyaya dzakasiyana-siyana pano paSlick Media TV. Hapana ko zvazara handika guys, hapana. Tinosvika manje 10,000 subscribers. Ngatiti tisvike. Ndoziva kuti hamumbondirasisi. Ngatinyasopinde munyaya yedu iyi tinyatsonzwa kuti zvakafamba sei, chii chakaitika kuna sisi ava kusvika dhedhi vavo pavanozobvuma kuti mwana wangu zvishuwa ungori pama1. Nyaya yangu yakamira so. Ndakakura ndichigara nababa wangu. Baba wangu ashanda mumine mugodhi kuShabani mine. Taigara mu3 rooms. Saka zvakaitika ndezvokuti takatama tibva kune imwe section tichienda kune imwe section because baba wangu vaida zvokurima. Saka vaida pane garden, pane space ine garden. Tatama kuenda pamba ipapo. Vaipinda night shift. Handimosa kuti kumamines kune mashifts. Vaipinda vavari panight shift. Vaitanga na6 vachipedza na6 makuseni. So ipapapo ndandava kumagrade 6 kuprimary. First day tatama tapinda mumamuya, baba vaenda kubasa na6. Ndasara as usual. Ndabika ndapedza ndaenda kutambawo nevamwe vana. Ndasoti kumaaround 8 ndadzoka kumba. Ndapinda mumba ndavata kudero. Handizivi kubva dziri kumanguvai. Ndakahwa mutsindo yokuti gi kuratidza kuti pari kufamba munhu. Saka zvakaitika zvekuti ndakavhura musoro, kufukura musoro dai. Ndobva ndatoona kuti uyu munhu chezvokuti mamuri murima. Saka waingoona kusviba mumvuri unoratidza kuti munhu, but chimiro chemunhu chachiri chomunhu rume. Saka handina kuscreama, ndakavhara musoro. Angaita kunge akamira kumakumbo kwangu. Saka ndadero murume uyoyo akatanga kuchukucha mvura muromo zvatoita tichikwesha mazino zviya. Uchidiwa kuti oti wa kukusha mvura yazvo kutoti ndaidiwa even pamablankets angu, mvura ichidonhera pamusoro pemablankets angu. Uchukucha futi muromo wa kudira mvura mumamwe. Ndakaramba ndakafuka musoro zvokuti ndaoma ndafreeze nekutya. Zvakati pati chinguva mbechana ndisati ndavhura, ndaita kunikitira ndiri mublanketi. Paaibhururudza zvinhu zvinenge mhashu, vamwe vanoti hwiza. Waitiwa kuti brrrr, wakuti ma. Wakuti brrrr, wakuti ma. Ende kutomhara kwacho waitowa kutoti yamhara kuti nze. Zvadaro ndakaramba ndakafreeza ndakavhara musoro zvokuti ndandingaoni zvinoitika. Ndikawa kwakukicheni kwete kunge kuri kugudubudziwa, kunge kuri kubatwa ndiro dzichirirarira. Zvinezvo zvakaitika kusvikira kunoedza zviya zvokuti kunosvika kuma3, 4. Ndo pakaita ungati pohukura imbwa.
imbwa yakahukura, but ndonaso ndiye panext door because panext door pedu pane imbwa yakahukura iyoyo. Ndobva zvati hwee, kwakasara kochena mukumasliki, baba vachizobva kubasa, ndichivarondedzera asi havana kundibhilivha. Svikai ndiwatanga, unotya iwe ndiwokutya watanga. Muza ndaiti kana kuvirira, ndaizvibvunza kuti kuvirirei. Zvaitika every day, kuchitika zvakasiyana-siyana, mutsindo mumba, kurongedzewa mumba, kudini. Right. Vhiki yakanopera ndichirara ndiri ndega zvichidaro. Zvakazoti mudhara wangu waichinja shift neMonday inoteera. Saturday yacho aita half day, saka aenda na6 odzoka na2 AM. So musi Saturday yacho inini semwana ndakavata muMonday to Friday zvichingoitika zvinezvi. Musi Saturday ndobva ndatiza ndikanovata kwavatete. Tatina vamwe hanzvadzi yavo yanga iri padhuze, ndobva ndanovata kwavatete vangu. Ndavata kwavatete mudhara ndokudzoka na2 kunoedza. Ini ndobva ndazonouya kwachena masi. Akandipopotera mudhara akavava, yowe uri kusiya pamba uchitiza uchinda unohla nhema hechichi, akataura. Sunday yacho anga asingaendi kubasa. Zvakaitika Sunday yacho naiyoyo. Taswera zvakanaka semazuva ose. Manheru tavata. Mudhara akanovata kubedroom kwake, ndakavatawo kwangu. Saka zvinhu zviya zvakatanga. Zvatanga ndakaskrima because ipapo ndandava nemungoziva kana uri mwana unenge uchiona sokuti baba wako vanokufikirira kune zvese. Ndakaskrima, mudhara ndobva abuda, bedroom akachimanya ndobva auya. Zvikanzi chii? Ndikati munhu uyu, ende ndaitomuona live kuona kuti munhu uyo. Even pakalaitwa malights ndakatoona kuti uyo munhu. Saka babuto akamanya vachiuya kwanandiri, akabva amanya ndobva aenda kukitchen murumo, ndobva aenda seri kwedoor. Dhora rakavhagwa, asi akaenda kuya kunovhurikira dhoo richivhara kudai kuseri kwaro. Ndokwakaenda ndobva anomira. Ndobva vanditi upi munhu? Ndovaratidza munhu uyu ndaitonaso kumuona. Saka pandakati munhu uyu aita kunge ari kutumba achikwirira, achitumba achikwirira, achiita muona zvinoita kana uchiita masquats, but aitosimuka omira, otumba osumuka omira. Ndikati uyo munhu ari kuseri kwedhoo, ivo vasingatomuoni totally, because vakatondera unohlavo iwe, ndozvaunga uchitaura vhiki yose uchiti kwahemba mune munhu upi munhu asingamboonekwi ipapo, vakangotanga kungopopota. Zvikanzokera unorara. Ndadzokera. Saka zvandakaita ipapo manje, nekutya, ndakanotora blanket rangu, ndobva ndauya pavakangodzima malights, indakatora blanket rangu, ndobva ndaenda kubedroom kwavo, papasina door pabedroom papakaiswa curtain. Saka ndakanopinda bedroom mavo nepasasi pecurtain kudai, ndobva ndavata, asi ndakavata makumbo ari kunze, zvekuti ndaingoda kuti ndisava ndoga uko. Saka tingati musoro wangu zvese kusvika kumabvuku wauri mubedroom mavo, ndakarara pasi, ivo havana kutombozviona. Kuda kana vakazviona havo vakanyarara, handizivi. Ndakavata ipapo ndo pandakatombowana hope zvezvekuti ndaiwa kuti ndiri safe, kuti handisiri kwangu ndega. Ndakavata kwakuita kunge kwakunoedza zvezvekuti wakugona kuona kuti ukavhura maziso
unoona chero murimi. Ameno chakangondipeputsa kumasliki, ndichingovhura ziso ndandakatendekwa pahuma apa pakati pemaziso apa, zviya zvokutendeka, muona uchitendekwa zviya zvokuti iwe zvewarning zviya, ndakatendekwa pakati nepakati pemaziso apa. Ndakavhunduka ndikavhara musoro, ndafuka musoro kwachena ndobva ndadzokera kwandainovata, bandarara kukaidza. Right, iSunday. Monday, mutara wangu waipinda 2 to 10, aenda na2 masikati odzoka na10 usiku achinja shift. IMonday vaenda kubasa na2 vadzoka na10, zvinhu zviya zvasati zvatanga. Ini ndakavata kupi kwandosivata kuya, vauya vapinda mumba vaita zvavanoita, vakatosvika vakadzisa sadza ravo vakadya, vakapedza vakapinda mubedroom mavo vakavata. Ndakawa mudhara wakaskrima, ndofunga kuti dzazoenda kuma12 1 vakaskrima. Saka pavakaskrima indakavhundukawo ndobva ndamuka ndichimanyira kubedroom kuya kwavanga vari. Ndichisvika vachiti ndoti chii, zvikanzi unoziva ndandisina kubata, ndandakashunura because hamene masaundi andachingowa munomba. Asi zvazoitika ndezvokuti mudenga umu mafamba kiti zvezvokuti kirikiri zvokuhwa kiti inogona kuti akakumaramara so. Kwai pandasumudza musoro ndida kutarira kuti kiti yacho iri papi, yabva yavadonhera pahuro apa, ndobva yabata zvokumbandika pahuro apa, ndikiti ine manzwara. Saka hanzi ndakikiridzana nayo ndichibhanzura, vachibvisa pahuro pavo paya, vachiita kunge vairashirawo kuzve zvokutapura pahuro pako unorashira kuruku. Kwai ndadoiwa kuti bhu kuti anowera uku. Kumuka kulaita light, hamuna kiti mumba, kuti mawindo akavhara, hapana paunombofungidzira kuti pangapinda kiti, madhoo akavhagwa, zvese zvakavhara. Kiti yandobva yangonyangarika patakavhura, asi muhuro mavo makatomarika huro, kupariwa zviya zvokurodza kuti chinhu chamara chakwenga huro, vakadoita nguva vanawo mamatsi wavo muhuro. Ndopavakachizotanga kuti saka waivata mumba munomu vhiki yose, mwanangu achivata mumba muno makadai. Vakazoudza hama dzavo, izvini vatete vaya kuya kwandakanovata kuya, vatete vakapopota vakati handiti iwo waiti mwana kusha, iwo wakono kumuvata 1 day but mwana wakavata muvhiki yose. Kuzobvunza manext door, zvikanzi mumba umaigara n'anga, isu tisati tapindamo. Kwai mune n'anga yaigara imomo yakafa. Then animozoti mumamine companies kana munhu ashaika imba yavo vanotora vopa umwe. Saka isu tisi takaita next kuzopinda mumba muya. Mazuva ndakaita drama yokuti nanhasi ndoti ndikazvifunga ndinohwa ndichitya, ndichimerera. Handinyatsonzwisisa kuti vabereki vanongapoterwa here nechimweya chepamba ipapo here, kana kuti zvii zvinenge zvichimbonyatsoitika vana pavanenge vachitaura kuti ndikona zvakati ndezvakati, ko kumboteerera ombonyatsoobserva kuti ndizvo here zvikuitika usati wajampa mumaconclusion, usati waramba zvinhu. Wanai manje zvakazinge zvaitwa nababa, kodai mwana akasvika pakufa asi achitokuudzai kuti ndikuona zvakati ndikuona zvakati. Ladies and gentlemen, let me know what you think in the comment section. Mundudzwawo kuti munoona sei nyaya iyi, munotokudii nayo. Kana inge first time yako saka unosiya subscriber. If you are a returning subscriber, wasvika kwese uno kumburirwa nashe. Rambai muchipiwa mari dzakawanda dzimwe dzokuti murambe muchitenga futi data.
ane tisagare panapa tichitandara tichikurukura tichiudzana mazimu and told stories tichieducatana zviri kuitika munharaunda yakatikomberedza. Until next time, my name is Slick Nalikwan, pano pamazimu and told stories, your favorite channel. Go Zaza.